Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndivo vakatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ikazoi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew neShamba senguva dzese handifambi ndega kutini standa kana tamunyaya dzerudo unonzwa mwiri kuti ngiyalibingelela muli eZimbabwe namhlanje phela sesiphendukile njalo mina ngi-opa mpofu abangazi abaningi bathi nguchiyera chiyera ndofunga ndiri kuita problem ndikona debate rekuti chiyera havagone ndevere vamwe vachita vanogona richiendera mberi but problem yavo ndeyekuti handigone ndevere saka handizivi kuti uri kutadza. Hayi muli eZimbabwe angikwazi ukuthi ngiphambanisa ngaphi but hayi ngiyakwazi ukuthi ku-social media silamaticha amaningi amakayo kodwa kafuni ukuyafundisa ezikolo but anyway ngizathi ube ngifunda phela lapha nxa limakela nje ngibe ngibona ukuthi phela ngilama how many percent vanomaka vakawanda but i-counseling boys yakati chakaita sei chinomakwa chakanaka tinochekwa macheso akati ane bhora ndiye anomakwa aiwapo kana uchityora ndevele gadzirisa okay angiqamuli isindebele kumbe muli eZimbabwe balifuna ukuthi ngikhuluma ngesithi fanele siqhubeka siqamula amaqa maybe ukayuza amaqaqa inini kachiri kundinetsa panhau iyoyo hangu ndichida kutaura chokwadi ndechekuti opa uchiuya kuDrewmas media ndaitokudzidzisa shona usinganzwe shona uchingotaura ndebele nawo wakutaura ndebele yacho usingagoni lami ngiyethuka sibili Andrew ukuthi I think labantu beDrewmas siyazanisa almost 12 months but kulo munye ofikile in 12 months wathi in 12 months angikwanisa ukukhuluma isindebele so hayi zvinowanika mabasa ese mukushanda tichibvuma ukoreitwa kana zvitiri wrong muri eZimbabwe mufaro wedu kusangana nemizuva ranhasi asi tisati tatanga chirongwa chanhasi ndofunga chiyera vane message Twitter yatoda kuti vativerengerewo yatakawana kubva kuna mukoma vanonzi Hamlet Matavire ndoda kuti munzwewo mashoko avo vari kutaura ivo kuti ihama yemushakabvu Dr. Love Paul Matavire asi chandingade kukuzivisa ine Tombstone hama dzinodikanwa ndechekuti Tombstone raDr. Love riripo ndofunga takatomboradzai pane rimwe video uyezve pane akatoofa motokari yake kuti iyi mota iyi ndakuita kuti iende kutrip iyoyo but chiri kudikanwa mafuta ekuti mota iyi ikwanise kuita sei kuenda ikoko saka mukoma Hamlet vane mashoko avo enyunyuto pamusoro pekutadza basa kweDrewmas media asi ndingade kukuzivisai mukoma Hamlet kuti patakaitawo padiki ipapo taifunga kuti tamira nekuti takaona dzimwe nhepfenyuro dzemuno muZimbabwe dzakumhanya nerubatsiro hazvina basa nekuti vakapiwa 2 kg shuga hazvina basa nekuti vakapiwa chero rubatsiro ndaifungidza kuti chekutanga maifanira kungotangawo nekuacknowledge kuti Drewmas media makaita basa asi Tombstone riri kupi but mashoko avo mukoma Hamlet vairatidza kutsamwa kukurusa
vaive nehasha hurusa vaverengerei veruzhinji zvakanyorwa namukoma Hamlet. Okay, ngakati ngiqala ukubala phela kulo bhudi lapha awuthiwa nguHamlet Mathavire oyisihlobo sikaMuyilo abhubhayo uPaul Mathavire. So lapha wayekhanya ekhonona kakhulu kuTwitter, kodwa into yasimangalisayo ukuthi thina sisenza lokhu njenge-Drewmas Media, sikhambanga kuTwitter safaka ku-Drewmas Media sakhuluma labantu kahle ukuthi hayi sizayenza lokhu. Ayisikho ukuthi asikwanisanga, abaningi be-Drewmas Media abalandelayo abahlala khonapha bayakwazi ukuthi nika ini sabatshengisa ukuthi hayi iTombstone sikhona, but hayi kungasenani abakhonona phela abapheli. Mina nindlibalele ini message yakhe eku-Twitter ayifaka ngo-1 December. There are attention seekers who made us, the Mathavire family members, look bad. Talking about a tombstone for Uncle Mathavire and showed a video saying they were going to deliver the tombstone, but until today, asikaboni uchincho. Next to where we are digging is Uncle Mathavire grave. Iyo hainagumira ipapo pakazonyorwa zvakawanda. Hanzi we are attention seekers namukoma Hamlet. Mukoma Hamlet handina mashoko nemi. Kana manga muine mubvunzo kwatiri weDrewmas kuti tombstone riri kupi, mungadai makaita sei, makatifonera, namba dzedu dzinooneka apo. Saka attention seeker ndiani? Anoenda kuTwitter onotaura kuti Drewmas Media ya-attention seekers neanotenga tombstone achiendesa iko. Anditozvinzwisise mukoma Hamlet, tine urombo kana takakutadzirai, asi chandinoziva inini pamberi paMwari, pamberi panyadenga takaedzawo nepatinogona. Tombstone renyu ririko, kana muine motokari uyai muzotora mukoma Hamlet. Asi vari kukupai chekudya, vari kuya vada kuvakira gogo wako wawatadza, guva iro rehama yako ratsemuka uripo. Munhu ouya ota inini regedzai ndikuitire, saka uchiri kupi, ndoda kutokusungisa. Mukaenda I think Twitter yacho ichiripo, tsvagai Hamlet Mathavire, you will see it. Hatotaura kuti ada kutisungisa Drewmas Media nemapurisa. Kana uri mupurisa uchitumwa izvozvo newo natko. Regedzai tipinde hedu muchirongwa chanhasi, tingakupedzere tsvimbo kumakunguo. Nhasi tauya nenhau yatakakupromisai kuti tichazenge tichitaura naambuya vanova ndivo vakaburitsa vasikana, vakaburitsa musikana Rowai neava vabudawo ezvinezvi vaviri, mumwe 46 years mumwe 11 years mumvura, vabuda vari kunze. Isusu tawanawo mukana wokupinda imomo mumba macho, asi tisati tatanga kuratidzai mufananidzo, tinoda kuti titange nehurukuro naGogo vamboti titaura chiko chiri kuitika munyaya dzemvura idzi. So muli eZimbabwe singati phela siqeda isikhathi, mani sihle singene phela esiqoqeleni sendaba ukuthi namhla into esifunayo ukuthi sikhulume loGogo esitshela ukuthi kuyinokwenzakalayo ngendaba yamanjuzi, kuyinokwenzakalayo, abethethwe njani, abehambe njani, kuthatha banjani, kuhamba njani vele ngaphansi kwamanzi. Saka regai titaure nawo nhasi, tapedza izvozvo tozokuratidzai mifananidzo. Asi pakaita problem pakutora mifananidzo. Takatora one picture, tanga taudzwa isusu nzi torai picture chi 1. Isusu tikati bvatatora bvataona isina kubuda zvakanaka, tikati regedza titore mamwe. Kamera bva yastika. So muli eZimbabwe sizaqala phela silinike phela lapha sicoxa loGogo, and then okucineni yikho sizalinika khona umpikitsha wabantu laba baphuma emanzini. Owasakwenzayo ukuthi sacela ukuthi aGogo abantu bethu beDrewmas Media bathanda ukuthi bezibonele njengoThomas ukuthi hayi sifuna ukubona abantu bangikhona. Wathi hayi manini ngelicelela, wayenza isintu sakhe, wathi hayi thathani umpikitsha oyi-1. Thina sathi hayi sifuna usahamba sathatha umpikitsha oyi-1, sathi hayi abantu bethu beDrewmas siyabazi. Gogo sicela ukuthathwa esi2, akwesi2 kwayala. Ikamera yaphomba ustika, sabona ukuthi hayi singagcina phela sibulala ikamera sachiya kunjalo. Izve tisati tapinda muchirongwa, ndine urombo muri eZimbabwe kuti muchatishauda nekuti munonyanya kutaurisa musati matanga program. Asi ikodzero zvedu yeduwo zvayo kuti tinge tichitaurawo zvimwe zvatinofunga zvakakosha. Pane vari kuti vada maDNA. Ina handitonzwisisi. DNA for what? Uyezve kune vamwe vari kutaura kuti hanzi maziva sei kuti ndiye mufi, saka munhu yakatorwa kupi?
uyezve achinzi ndiani. Vanhu vanoda maDNA. Kana even Jesus akamuka zuva retatu hapana akambonotora DNA kuti ndiye here Jesu. Asi kuti zvaitika kwatiri vana museyamwa. Watichi? Nena mune Zimbabwe into ekhona ukuthi abantu abaningi bafuna ukuthi bezwisise like deep thina siyabe sihlonipha isintu esenzakale. Abantu bafuna ama DNA test asikwazi ukuthi bazadinga ubani liyamazi ama DNA test, but thina njenge Drewmas Media sahlonipha isintu. So lokho esabe siphiwe khona lathi siyayenza sicinele khona apha silitshela ukuthi wahamba njalo silinike thina asizwa ngelaba kati siyahamba sezibonela. Uyezve chimwe chandoda kunzwisa chihera tisatatanga chirongwa ndechekuti maKristo tisu chete here tine mvumo yekuudza vamwe vanhu kuti muri mweya yetsvina. Mule Zimbabwe oendla futhi uyabuza ukuthi thina njengamaKristu abanye bamaKristu ukuthi yithesile mvumo yini yokuthi sithi hayi lokho moyo omubi imimoya emibi. Ngoba siyabona ama comments lapha nomunye wathi Satan ari pabasa andinakuzwisisa. Satan ari pabasa kuti hanzvadzi yangu yatorwa nenjuzu yadzoka taakupembera obva kuti hanzvadzi yangu ndi Satan. Ameno. Handione denga richipindwa futi navanhu vanotaura zvakadaro. Kusiyana kwezvitendero tinofanira kukuaccepta kuti iwe unoita zvechivanhu ini ndoita zvani zvechiKristu. Ndokusiyana kasi ngatiregedzei kutukana kuti zvinhu zvausinganzwisise unoti mweya wetsvina. Hatidedi kupinda deep nezvaunobhilivha nekuti mibvunzo yakangozara futi. maDNA anoda kuitwa uyezve kuti zvaitikira kupi, ndiani anga aripo etc. Isu tiri kutosvika panzvimbo totora mupicture ene zvavari kunditi nechamba fugura gumbo utiratidze mupicture wegumbo rakabatana raakuratidza kuti rakuita ina handizvigoni usandifurire kufa. Chivanhu ichi hadzisiri sainzi, hachisisi chiKristu, ichi chivanhu. Inini ndinotya kufa, iwe unotya kufa, chiregedza kundituma kufa. Mule Zimbabwe hayi indaba ekhona ukuthi okusala ukuthi ufanele sihloniphane enkolweni zethu. Umuntu nxa ebelieve okwakhe umyekele believe okwakhe ungakukriticize. Nxa ebelieve okwakhe ka believe okwakhe inkolo zichiyene nje ilizwe lonke jikelele. Isusu nyaya yatiri kukunzira iyi. Kana muchida uine mari yefuel mangwana chaiye huya kautibate wakanganwa nemota nemota yakakwirira bhozi musatarisire kuenda nekamota kadoko. Uine fuel yako nemota yakakwirira nemari yekutipawo lunch nepekurara nekuti hakuendeke uchidzoka. Tinokuperekedza unoona mweya yetsvina yacho yamuri kutaura. So mule Zimbabwe kulaba abathi ababona bakhola ukuthi into ekhona hayi liyabuya lisibambe njenge Drewmas Media ule fuel yakho le mota yakho 4x4 enkalakatha siyahamba ngoba kupomba ukuhamba izimota nje ukwazi ukuthi phela uzathola kokulala. Hayi isusu chedu hubvonga chete chedu kukuratidza zvinenge zvichiitika munyika whether unozvibhilivha hauzvibhilivhe ukati Andrew tamushe kana kuti uribo aiwa isusu tinongokupai zviripo. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Farirai chirongwa chezuva ranhasi vanoda kuziva nezvenjuzu. Nhasi ndo chirongwa chenyu. Ini ndinoitwa Julia Dadirai, munhu wakazvarwa kuChipinge kuChikore Chirinda. Madziteteguru angu ndiye anobasa ireri muMozambique. Saka ndakahaiwa gore rapera ranga riri 2020 kuzaka. Ndikandobata basa muLundi Marunde paizwi pana Ruwai Chihakwa. Ruwai Chihakwa tikamupuwa pakauya varume vaviri unoti uyu ndiri wekwachimara wati ndiri wevaMumbasi. Tikati aiwa isusu pano tatopedza mwedzi tiri pano
tinoshanda naro waichihakwa ndo watinoda. Imi kana madaidzira mazita enyu mine hama dzenyu dzichazotiteerawo kuchipinge kwedu. Saka takauya tikagara. VekwaChimhara vakazotevera uchida kuzwi kuona kuti shuwa ichokwadi. Tikavati panjuzu panodiwa mari inotengerwa padziva nemucheka wemashavi ne10,000. Kana yakatorwa vanhu venyu vapenyu. Vakanditakura ndikasvika paLundi ndikaita zvemadziko angu ndokutora jecha muna Runde ndobva ndauya naro kuno ndobva ndasiya mudhamu rinozwi Chegwiti ndokubva ndaenda kuChipinge Muninga kuChikore ndikati ndateerwa nevana inini ndichadzoka ndotamba uko kunonga kwaakure ndivhurirei ninga njuzu ngadzifambe. Njuzu dzakafamba dzikandotsvaga Kristo Chimhara navaMumbasi. Chishamiso chakaita mvura ine mahwe, kotoni, runinga. Vanhu vakatadza kukohwa njuzu dzochiuya nevanhu kuvatsveta mudhamu zvinoziva nenyika inoi. Saka tadaro takabika madoro muna Juni. Ndikadaidza vanhu vekwaChimhara kuti chiuyai nditange basa renyu, dzimu rangu randitendera kuti vana venyu vapadhuza. Ndobva ndabika madoro. Chipinge ndokubva yauya ndokubhomba. Zveshuwa tikavati chiendai munogadzirira zvekuya. Tabata vanhu venyu tichadawo muripo. Shuwa vakanogara kudo kuti kwarakwata muripo havana. Takazoonawo vaMumbasi vauyawo. Ati shoko rakadaidzirwe vaMumbasi ndiri mwana wavo. Tikati ita mari ndindosveta kuninga. Akabudisa saizvozvo. Ndobva ndanovhura ninga muChikore Chirindo. Ndobva yandivhurira ndokusiya zvinotengerwa kuninga. Ndobva vachitoti taakuchitoshandira pamwe. Vakati hatichasiyani. Ndokuti ngatingori pamwe nemurumo. Runde ndiye. Asi ukama hatinawo ndisi mango. Kizito unoera gumbo. Saka ndinofunga takasenza. Inini gore rese ndisingari kana no chikafu ndaingotiwo nditengerewo madhiringi tii ndikamwa yakapora. But zvakandibatsira. Vanhu ava varombo ndakavachaja mombe 12 ndabudisa vanhu venyu. But nochokuita izvezvi havana vari kutoputa. Vanhu takavabudisa vasina kana hembe. Iwe vaMumbasi davauya nayo. VaChimhara vakauya nayo musi wechingani? Wemande. Tichida kuti tipfekedze umwe wacho nejira vakauya nayo. Kuoma ndikatoti vanhu avo votofa. Ndobva ndazvisiya. Kwautokwerera machira ave. Nanasi vari mumachira iwavo havana hembe kana nechokupfeka. Chumba chavanogara chaicho inini nditoriwo shirikadzi isina kana nei. Saka imba yavanogara ndoyandaimboti shuwa vakuru vehurumende kana kiina dhona vanobatsira tingaregawo here zviwanikwa zvakadai. Pokuvaisa chaipo handina. Vatori muchumba chisina nei. Tatombokumbira chero kuna kanzera kuti tienderewo kune vakuru vatibatsirewo nevanhu. Izvezvi njuzu tikadeketera ndochidemba kudai dzinouya kana pavanoenda kotakurirwa zviro zvavo vachisenza kuti varape vanhu. Dzinogona kuti hatichakudzosii ngekuti kuvarombo maifano kunga vanhu vakakuitirai zvese. Saka ndaikumbira hurumende yangu kuti zviwanikwa zvakaita seizvi munyika inoi ndo zvakaita kuti
chigare pasi chinoti nyika ndeyedu vanhu vatema taifanira kubetsera zviwanikwa izvi sekutambura kwazvinoita kuti hazvina nechokuita. Inini pano nemvura vatori vanhau vauya pano vachaona dambudziko randinaro. Ndinochere mvura ngezvimadhongi, ndinotereke mvura miri wawo wese wanga uine makwande. Saka mvura kwainocherwa kure ndoboirisa ndovakwiza iye zvikumeso ndokwakuoneka kuti vanhu miri wawo wese auiti sipeku ndivagezese handina. Tiri ipapo tinotenderwa here isusu vemakamera kuvatora? Ndichambokumbira mudare ndoona kuti kamera iyi vangatitendera here sezvo vanhu vatinobetsera havana nechira vatori varombo. Inonjuzo hadzidi izvezvo, hatidi kuti zvizoita bad record kuti vanhu tavaona rasi tobva tovashayiwa ngeurombo hwekutadzi kuona pekuvachengetera nekuti zvinotora 2 years ndiinavo inini, saka pokuvachengetera chaipo handina. Alright, tanzwa mashoko enyu, tiri kudzoka kwamuri zvakare. Tanzwa makashanda basa iri muri vaviri ndizvo. Timbonzwa kune vamwe venyu ngavatange nekutitaura zita ravo obva watitaura pamusoro pebasa ravakasangana naro. Asi tiri kudzoka, rambai muri ipapo. Ndenzo tiri ya Marima. Ndiri assistance. Wawa. Saka ndiri assistance. Iwo zvavarondedzera ndizvo chaizvo. Ine ndiri assistance. Saka kureva kuti paya patinenge tati takuita basa redu teta tiri tese. Dzimwe dzenguwa ine ndozoita munhu wabudirwa. Andichazozivi nhoroondo yozodi. Yozoitika. Asi ndiri assistance wavo. Kubva kunaro wai tatiri tose. Ndorangara chikuonai. Kusvika izvezvi tingori tese. Tichitoshanda basa rokubudisa vana. Right, ndadzoka manje. Ruzhinji rwevanhu muZimbabwe vanoti hakuna chinhu chinonzi njuzu. Nhasi tiri kunzwa vana vanga vakatorwa nenjuzu. Vanonzi njuzu mweya wetsvina. Ichokwadi here ichi? Pakunamata vanoti mweya wasvina, asi chikaranga vanochiziva kuti chikaranga chiriwo. Isi kuzosvika kumukirwa kudai mateteguru namadzibereki anga achimukirwa. Saka mashavi amadzibamba aya ndaanouya ouyawo tichishandai basa iri. Saka vana vadoko vobarwa izvezvi vanoti hakuna chishona chiriko nokuti iko zvinovokurire kuchiKristu. Tiri papo gogo. Chinhu chiri fani as maZimbabweans or as maAfricans anti. Kana vanhu vakauya neshoko rekuti manjuzu mweya yetsvina. Kana tichiratidzwa manjuzu like njuzu dzacho kumapopa macartoons. Tinoona zviri zvinhu zvakanaka, zvinogara kunyika yakanaka. But kana takutaura, takuuya pareal life handizivi kuti zvinofamba sei. Vanotanga kuti mweya yakatsvina, mweya yakaipa. But kana tichiona chinhu chakanaka chinogara kupi panzvimbo yakanaka. Saka ndizivi kuti tiri ipapo kachera ngavabva vatijekesera vana gogo zvatinawo vese kuti kwavanenge vari kumvura uko vanenge vari panzvimbo yakaita sei, inzvimbo yakanaka here kana kuti vanenge vachitambura mumvura? Chinoita chinodai kune ninga zvakaita kunogara vanhu, kune makomo mahombe. Saka njuzu yochitora vanoda kudzoswa havagari pasi pemvura, dzinotora dzondoisa kumapako kuya kuninga kweyo dzaisa kuninga. Shopu yenyu chaiyo yakamira munotambudzana nemusikana washotesa mari zvakadai dai dzinopinda dzochitora iwe usingaoniwo zvati. Makaona chapupuri chakati zee pana unongoti chadarikawo. Izvi zvinhu zviriko. Ndinofunga vakatora mapictures
munovaona vasikana vakanaka vakomana kuona vobudiswa kudai ndo vanochinjwa munoita shato dzinochinja dzonanzva so ogwamana kwasara kumusoro iwe mukomana wanga wasara gore yakatopera kuti dzichidai dzigwamanise kana shato yakamedza kwegore makumbo atobatana kwasara uku njuzu yacho huru ndo zvainoita izvozvo noti awa uchabudi hauna tena. Handina kunzwisisa ipapo muri shato ndo dzinoita izvozvo dzinochinja munhu kukuita kana shato chaiyo kana kuita chimwe chipukanana uku kuzasi kwakwe. Saka pane pandoda kunzwisisa dai pasina kunoburisa kwamakaita rowai ava vanhu havangadai vasina kubuda ndizvo. Vaideni vasina. Saka zvichireva kuti mudzinzizi dzedu umu makazara vanhu vasina kutorwa. Vakatowandisa vasina hama vanotozochinjwa zvavo ngokuti munongori wakatorwa saka tichamudini wakangeenda nerwizi chokuita ndo pasina. Izvi zviro zvinowanikwa Mozambique chepinge ndo kune magwasha akasimba inini ndo kumusha kune madziko angu ndo vanoziva kuti njuzu idzi dzinoitwa sei sekuti chero pahondo paizwi viva fererimu voridza kangoma kudai vanhu panda ndo zvinoshanda njuzu idzi kana madzichengetedza zvakangonaka. Saka ichi chiwanikwa chenyika ino chinototi chigare pasi chaiyo chokuti saka itachema tochiti ngatikumbirewo chero hurumende itibatsire njuzu idzi karamba tinadzo pamwe nyika yedu inovhiringwa tikabvunzawo kuti zvinodini otherwise pamwe tinoudzwa gwara rokuita kuti nguva yevanhu vaizivisa makomoredi kuti tisvike patiri panapa vese vakapera ana mbuya nehanda vaimukirwa nemateteguru akadai sazvino semagwasha atinawo. Nhau yacho yakaoma ndisati ndataura mubvunzo wangu chera vangofemeruka varoda kubvunza bvunza henyu chera. Okay, isusu gogo vana gogo tinoshanda kune vanhu vanofana kuti tinozwa vanhu vechiti kana une manjuzu unotadza kuroorwa ichokwadi here? Napo wayo vikaranga munonga musingazviteedzeri. Mukomana kana aine njuzu haarori wakatoroorwa. Musikana kana aine njuzu wakanaka sei haarorwi une gwasha renjuzu iroro. Asi rikapenderwa seizvi mabika madoro madini zvese muchipendera unoroorwa. Pamubvunzo wabvunzwa nachera ipapo ndingade kuziva handiti pataurwa nhau yekuroorwa tinonzwa vamwe vanhu vachichema nenhau yembereko injuzu futi here dzinodaro? Ndau yembereko hadzisi izvo zvimwe zvava zvimwewo zvokuti umwe unochehiwa umwe unongova nezvamadzinza akwe zvinomuvhiringidza zvomugonesa kuita mwana. Kana muchiti madzinza muri kurevei? Toreva izvozvo izvezvi chinyakare ichi mateteguru namateteguru aiva nezvikaranga zvavo zvikona kugadziriswa ndozvizozoita kuti mwana akandoroorwa zvotobata kuti tinzikwe. Zvokutadze kuita mbereko hazvibati njuzu zvinongogadziriswa chero ipapa munhu wakauya kuti handina mbereko ruoko rwangu irworwu ndine mushonga wandinoisa apa ndobata chibereko ndoona kuti chine purobhuremu murume kana kuti mukadzi achiite mwana kana chochiita mwana ndochichinja chogashira mwana. Saka tine mamwe masituations ekutoti mwana haatoitike zvachose. Pane chimwe chinototi chibereko chake hachiite mwana kana ari murume zvese zvakangofanana. Anenge aide mvura isingakwanisi kusika munhu asi wakakakurumidza kutsvaga vanoziva tochera mushonga unosimbisa kuti paite mwana. Inini ndiri kudzoka futi kuti hancho kune vamwe vanotengeswa majira hanzi machira hanzi machira emanjuzu anenge iri ebhluso
mamwe ane macolors white, meruni, chakadaro. Saka pandinoda kubvunza kuti for example munhu kana kanzi aurorwe, kuti urorwe unofanira kuva nemachira iwawo. Zvemachira zviri sure. Chikaranga chatiri kukuudzai pano. Munogara pasi mobvunza wekumanjuzusa zvino. Machira zvingati ari munomaona. Navakafuka akachena neakaite blue. Vabereki vemwana kuti mutenge blue nemeruni vanga vari kuchechi. Saka vakatofa vari kuchechi ndo panozi chitenga yemeruni tenga yeblue tikumbire madziko vakafa vari kuchechi oti vakazoteerwa nevamwe vakafa vachiti no chikaranga chimunoita achisi chotoona kutsvaga vana. Right, muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa nhau yatiri kukurukura. Vazhinji vanogara vachitibvunza nezvenyaya dzenjuzu kuti zvakamira sei. Ndosaka nhasi uno muri kutoona tichikurukura kudai kuti tinzwe kuti imbori nyaya yakamira sei. Vana gogo, pane zvimwe zvatinge tichida kunzwisisa zvakare kuti munhu kana achinzi atorwa nenjuzu vanhu vafanirwa kunge vachichema. Zvozonzi munhu iye anobva afa. Asi tinonzwa futi vamwe vachitaura kuti aiwa zvinozokumbirirwa, asi vanhu vachema gore rino munhu unozobuda after 40 years zvozokumbirirwa. Sei achinge asina kuurawa nguva yachemewa? Vadzimu vake vanenge vasingadi kuti munhu aurawe. Vanoti regai isusu timateteguru tisu takonzeresa kuti mutore mwana wayo. Regai tumuchengete chero chinyachema. Tinoda kuti mwana wayo azobuda nebasa ratinonga tamupa, nokuti vari kubanze vakarikonewa. Isusu tinoda kumupa zviwanikwa zvetinoda kumupa kuti asenze mumhuri yedu. Ndo zvinoitisa kuti wachemwa adzoke. Panozoite chitukwa chemombe inomira parwizi yokukumbira inotemwa ipapo yosengwa ropa. Mazvizvi ayo yokutanga munosunga ane makonye anonongere njuzu dziya mukati. Mondorasha mazvizvi iwawo njuzu dzononga dzombanasa kuziva kuti makumbira chokwadi mwana wenyu munomuda. Ndo zvinoita kuti mukumbire munhu kunjuzu. Saka paya patinonzwa kuti munhu ashayikwa azowanikwa akafa, chii chinenge chaitika? Injuzu here dzinenge dzadaro kana kuti chimwewo chinhu chinenge chaitika? Saizvezvi ava tiri kushungurudzika. Inini pano ndikatosungika dzikauya pano dzomira dzoona ndochisungika sekukumbira kwandinoita kuti handina kubhadharwa, ndakafirei, havana chekurya. Izvoi vakadzoka vanongozoona yamutumbi munarunde dzatoponda. Nokuti taida kumupa vanhu venyu but mashai wacho kuita chiregai tichikupai mitumbi yevanhu mutochengeta. Taida kumupa zviwanikwa zvokuti mubetserwe mumhuri ngedzinza renyu. Saka matadza ndotoponda moona vakafa. Pane imwe yakaitika kuchikombedzi nofunga June. Vakandidedza panapa rori radhibha murwizi. Vakati tatsvaga vanhu vamwe 4 vakawanikwa wachi 5 wainga nemanjuzu wakatorwa. Vakatsvaga vakamushayiwa. Inini ndaenda kuchiredzi ndakazoti tsvagai huku 2 chena ne200 mundosiya ipapo pakawira rori. Mozomuka mangwana moona huku dziripo here. Vakasvika huku pasisina zvese nemari. Hapana kupera wiki vakazouya ono vochiti vandi hai njuzu dzobva dzauya mumeso mangu hanzwi. Pano vanoshazha njuzu dzatova pasi dzape mutumbi dzatoponda. Saka zvakatooma. Ndofunga muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe zviri kutsanangurwa. Veruzhinji zvakare vangade kuziva kuti taona muri kumaburitsa vanhu vakawanda, tingati munospecializa naizvozvo here kana kuti pane zvimwe zvamunobatsirawo veruzhinji nazvo? Zvibereko zvakasungwa, vanopenga, zvimwewo zvirwere zvakasiyana, tingati pfari kana kuti kenza. Zviri mumaoko aya. Chinoita ngochokuti unobatsira vanhu vasina. Ndingadaenda akure
kana kuti nendege, but inongobatsira varombo vasinawo chekundibatsira, wasi ndobatsira. Kenza yabudira mukati inoputikira imomo neronda rochitopora ngemaoko yangu iyi. Muri kuzvinzwa muri Zimbabwe, ndo nhau iripo munogara muchititaura titsvagirei vanoirapa zvakati, ndosaka chirongwa chiripo, ndosaka nhasi unotauya zvakare tichida kurukura navo tinzwe kuti ndezvipi zvavanogona kunge vachikubatsirai nazvo kuitira kana movabata. Senguva dzese munoziva kuti kana makuvada munouya kuDrewmas Media so that we take you to another level. Tisingade kuwesta nguva yenyu vana GOGO, tiri kuona futi kunze kwaenda chera mune zvamamuda kutaura here ndisandataura? Tinosverera. Nekuti nhau yenjuzu inhau hombe, inhau yatinofungidzira kuti tichatodzoka zvakare tinyasogara pasi tichiti tauda mbokurukura nezvenhau yenjuzu. Asi tisati tabva, ndanga ndichida kuziva zvakare kuti hongomaverenga zvinhu zvamati munobatsira, ko kune vanhu vanofamba vachinzi iwo nenjuzu, vamwe vachienda kuchipostori vonzi bviswa njuzu iri pauri, vamwe vachienda uko vobva vanzi tenga machira, vanhu vakutoputa dzifodya dziya vakunwa mawaini. Zvakambonyatsomira sei? Zvechiporofita vanoti ndo mweya yetsvina yavanotaura mweya yetsvina, asi but hazvisi kupera. Ipo pano ndiri kufonerwa nemabhishopi kuti ndinokumbirawo mudano chechi yangu yaMbumba. Inini ndinovape mvura yekuti vanhu vaungane pachechi yavoyo, asi but voprofita voti zvinoitika mweya yetsvina, asi vanouya nemota neusiku. Mapostori ese tingati nyika ino zvayo hazvina mutendi, hazvina masowe, Zioni. Vanouya vachitibatsirei vanhu vakuru, ana bishopi, nemvura dzamunoshandisa kuti munowandirwa dare ranga harichaiti. Asi wondotarima negemenzi wakuti n'anga mweya wotsvina. Inini handisiri n'anga, nditori munhu mubatsiri uri padhuze naMwari, woti munhu wakasvika pano wafa. Ndine vanhu vandinogara navo vanotopedza kana 5 years auya ari mubhara, nhunzi dzohongozuva kudai, wozobva pano rajaha pakatobikwa doro pano sondo rapera rokutenda mwana wakauya pano atomharwa nhunzi ndikamubuditsa. Asi but 5 years ago ndiinaye. Muri kuzvinzwa. Tisati tapendera futi chirongwa, veruzhinji vanga vada kuziva kuti pana Rowai zvamira sei. Rowai akubatsira here, ari pano here kana kuti akumba kwavo? Inini Rowai pakavhiringa munhu wakandihaya ndowainga mutungamiriri wangu, ndikabetsera kushanda naye. Inini Rowai wanga asiri mumaoko mangu, vachihakwa ndakavabvunza katatu kairi kuti munondoona sani, ndovati mota yavo ndorokenda uchipinge ndotore zvinhu zvinobatsira, vaitidira petrol, ndodzoka kuya kuna assistance wezaka. Inini ndini ngadira petrol here ndobetsera vati mota yatofa zvadai. Saka inini ndakasiya Rowai kumba kwavo kuti ndichaziva kuti Rowai uri pabi. Ndakaperekedza Rowai kumba kwake, kana ari kundotsvaga uchiti achadzoka, munhu n'anga yake ndo inotoziva kuti Rowai uri apa kana uri apa. Inini vandinokwanisa kuzozvitsvaga ngevandinawo nasi mumaoko angu, vandinotokumbira hurumende kuti dai anditsvagira pokuisa vana vasanaiwa. Nyangwe ishe wedu vamunangarwa, hatisi kuziya chakati pamasimba kuti nyika izwi Zimbabwe. Zimbabwe yakabva Mozambique, inini ndakabvawo kuMozambique ndokumusha kwangu. Saka ndaikumbirawo kuti zviwanikwa izvi ndione pokuzvichengetera. Ndiri shirikadzi, murume wangu wakatofa. Pamwe tingangodaro tafungidzira kuti pane vairi chete, varipo here vamwe vasiriwa vatiri kuziva vamakatora zvakare kumadziva ari pano? Vamwe vatakatora kumadziva kumba kwedu vangori kuChipinge, ndo kunonyatso kutozikwa zvemadziva izvi. Unoku ndo vatatotanga kushanda ngekuziva kuti inini ndiri munhu wekuChipinge unoziya basa. Vanhu vanohaye inini pamanjuzu aya. Saka kana munhu achinzi atorwa nenjuzu toti izvo ndikatorwa seni nhasi unoyu,
pane nguva here inofanira kutanga yamirwa kuti patenge paita gore kana kuti munhu achingotorwa ndokwanisa kubva ndamhanya kwamuri kutaurai kuti munhu atorwa kwakutotanga process yekuti munhu abude? Uyezve kana muri mamuburitsa asina kana 2 days dzaapinda, anorapa here kana kuti pane nguva yanofanira kunge achipedza training? Yes, anorapa ngokuti magwasha amutora iwayo aitoda kuti arape. Saka ndinokwanisa kuita vhiki ndiri parwizi ipawo ndotomupuwa munhu, ini ndichapedza gore naye, vabereki vake vochiuya kwandiri ndochimutraina, njuzu dzochiuya kuti toda kumupa basa rakati. Izvozvi kuDarwin kuri kutsiriridza nhau yemapostori, vakaenda pamvura vakanzi vese vanga vaita kanenge kusvikirwa kwakusvetukira mumvura muya. Vamwe vari kuti mukuru wechechi akachekeresa, vamwe vari kuti dziva iroro rinofanirwa kunge richiyera rine njuzu, vamwe vari kutaura zvakasiyana siyana. Tiri kuno uku kwamapanzuro uko kune vakatorwa nemhepo zvakare vakakandwa mumvura 4 vakafa, vamwe vakakwanisa kunge vachibuda. Ndezvipi zvamungade kuti taura pamusoro penhau idzi? Tinotaura kuti panenge paine zvaitika, sezvandambotaura paya kuti pane rori yakaminduka uchiende kumaketi kuchikombedzi. Njuzu dzainga dzichida kutora zvinhu mumota, pobva paita mhepo chaiyo sikuita serori riri kubva uko. Saka mota yakarambira apa, waiva mberi waiva nemanjuzu, ndokubva ati atidzire, dhiraivha naasistens wake ndokubva vadzira, ndotema matanda okuti vati rori pamwe rinobva uko. Izve imhepo iri kubva uko nemvura, njuzu dzatotsamwa. Mukuru waiva imomo mupostori wakanga akuchinamata kuti Mwari toda kubuda pano, njuzu ndokubva dzatsamwa kuti no, isusu hatizirwi zvechipostori, toda kuona kuti upostori hwako mukuru ndiani, isusu newe. Ndokubva mvura yauya, muri mujecha musina kana do, ndokubva rori rabva ratorwa ipapo nematanda, ndokubva vanhu vafa 4. Umwe ndokushaika waiya nemanjuzu, wakatobva mberi kwemota wachiti inini ndatozara ngemvura. Wati mvura iri paini zve muri kutaura? Hanzi ndatozara ndamvura. Ochikwira sure kune vamwe, ndokubva mvura yauya nematanda yakachena isina kana nhope, ndokubva rori ratorwa. Dhiraivha naassistens wakatomira votoona vanhu vese vatenda. Saka vanhu 4 nauya wainamata vakafira ipapo. Uya wenjuzu wakazotorwa, vekwakewo vaisvinuka zvibata-bata, ndochakazoita kuti apondo yake. Wakatobuda akabata dhiragoni rake pavakazoonekwa neZambia asina kana chaanacho, ropa mukanwa, ropa mumiro. Njuzu dzinode zvinhu zvechokwadi. Seizvezvi patakamira kunonzi amubaye jekiseni, amutori mafoni, munondoona nemeso ngoti chiva chigare pasi. Kare kwanga kusina foni, kwanga kusina kana chimwe chinhu chokuti munomboti tinoende kuchipatara. Njuzu hadzizvizii, dzinopona ngemuchero yemusango, kuti muti uyu unovava munhu unopora. Sezvo zvokuti kana mukauya pana handigoni kuti ndiri chipatara changu ndototore chipadza changu ndondochera, ndotoona zvandinoita munhu chero wakazvimba dumbu kudai. Saka ndo patiri naizvezvi kuti izvezvi njuzu dzatiinadzo vanhu vatakapuwa tinomboona nemeso. Tingakumbira ya kumagwasha, tinogona kutora nguva shoma shoma, havatorwi foni, havabayiwi jikiseni, kungoona nemeso kudai, vazokwanisika kuti vaibva muzoita zvamunoda navo. Stando kunzima pakaipa, but ini ndoda kutarira ava vane vasikana vanotengesa kumashopu kuti vasabe mumashopu vechitema kuti maybe manjuzu atora. asi iwo manjuzu anotora. But inini neshamba ndogona kutora maswitsi ako, njuzu ndogona kutora. Tinoti dzinotora here kuti dzinoba naikoko? Dzinoba, kutoba, nokuti hadziudzi zvemunhu kuti ndakutora, kutoba kwadzinoita. Asi zvinoitika here kuti masikati ndichifamba so ndogona kupesana nayo ndisingaiona? Zvinoitika.
munopesana nayo kudai yechidarika imi dzinenge dzakagara zvinzwa kuti muri kutaura kuti kudii. Saka zvatabvunza izvi pamwe zvinogona kutopinzisa panguva yakaoma. Hazvipinzisi ngoti hamuna kuzvibata. Zvinoizwa kunjuza hatina chatataura. Zvinoryiwa ikoko kana mukachizozvierengudza zvese ndozvinopa mhosva. Nokuti hazvidi kuzipa. Pane zvimwe zvamusina kutitaura izvo hazvitauri. Saka gogo kana munhu unoziva sei like usina kuudzwa munhu unoziva sei kuti une manjuzu. Kuti uzive kuti unotouya pane shairi renjuzu rakaita serendinaro ndorinokuudza kuti chinokunetsa iwo ngechakati renjuzu gadzirira zvakati zvikati. Asi kunzi asi tauya kwamuri gogo muchida kundibatsira toti ndauya kuzobatsirwa. Munotanga maridzambira here kuti musvikirwe muzotanga kuona kana kuti makangonditarisa somokwasa kutondudza kuti iwo une dambudziko rakati nerakati. Dai pano kana makasvika machidobatsirwa ndindokuudza kuti mauya henyu asi but pane zvimwe zvinangwa zvakazodai dai. Ipapa pano zvataona dema musina kutanga kutaura kuti asvika kwachihakwa but handina inazvo kuti zvekwachihakwa mazviona makambondioneyo. Saka ndakutaurira kuti ini basa rachihakwa ndakashanda ndotorwadziwa kuti akabhadhara mari handizivi zviriyo ngokuti ndaiye assistance asi ndirini ndaiye mukuru webasa ipapo. Paaibhadhara mari dzake kumanjuzu waibhadharira munhu waakasvikira ndiye wakazohayawo inini. Saka inini hangu ndizive kuti wai uchiri kusenza nokuti zvinotorawo nguva otherwise 2 years nozouya nemutundu yake. But inini handisati ndachizvirota njuzu dzakatosiyira ipapo kuti dzakatsamwa kuti hadzina kubhadharwa dzakashandira pasina. Ndiyo nauya munogara muchitinetsa kuti tiudzei kuti kuna Rowai zvamira sei ende munoziva takaenda kumba kwaRowai kanenge katatu chaiko tichinovabvunza kuti zvamira sei. Ndofunga mhinduro yacho nhasi uno mainzwa. Hai mule Zimbabwe angikwazi ukuthi ndiliqalisele ngaphi but indaba ekhona lapha sikobogogo abakwanisa ukuthi bekhiphe abantu ababethethwe zinjuzu ngaphi injuzi edamu. So ukwenza kwabo ukuthi beze bekhiphe kuthiwa kwathatha isintu esikakhulu ukuthi beze bekhiphe kufunakala imali eningi kakhulu. So lapha bebakhiphile edamu la ngikhona kulabanye abakuqala liyakwazi nguRowai lo esikambe khona sathola engekho. So ngomunye wakhona and then lapha esikhona bakhona futhi khona apha abathathwayo kodwa phela ukuthi abavumeli ukuthi njani kufika amakhamera kumbe ukuthathwa ngamafoni kumbe ukuthi behlaba amajekiseni. So lapha elibakhangeleyo ngugogo ongapha ogqoke ingwane eyiblack ngunjani nguyomkhulu wangikhona oseceleni legrey nguyo assistant. So lapha esikhona bayasitshela ngokuthi amanjuzu kuyini badla njani baphila njani ukuthi kusiyakwazi ukuthi izikhathi eziningi siyahamba emachechi ukuthi hayi manjuzu ngimoya emivi kuthiwa hayi asomoya emivi. Siyakwazi ukuthi thina sizalwe sisesintwini phela kungakabuyi ukuthi laba abamhlophe ukuthi benjani bezokwanisa ukuthi besitshele ngokuningi. So hayi mule Zimbabwe okuningi lebe lifuna ukukuzwa liyasifonele nambeni zona lezi eziphumayo lizwe phela ngokugcweleyo silitshele ngokugcweleyo but hayi indaba yangikhona khanye ngani hayisikho lokho esebesiphomba ukubona phela kumabona kude into eziphila lathi esintwini. Munzwa chihera avana chihera munovaziva ka hanzi chihera akatorwa nemvura haunomutsvagira kuri kuenda nemvura unototsvaga kuri kubva mvura nekuti ane nharo. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe ndo chirongwa chatanga tinacho zuva ranhasi. Ndofunga vairi vatatu madzidzawo zvamanga musingazive pamusoro penhau yatanga tichitaura nezvayo nhasi uno, nhau yenjuzu. Tinonzwa nzizi dzakawanda chinzi ninga akashayikwa, ninga akatorwa nenjuzu, ninga azodai
tasangana navo gogo nhasi vanokwanisa kunge vachikubatsirai padambudziko iroro, zvichireva kuti kana handisi kuda kuvasungirira gogo, asi ndo zviripo kuti vanobatsira vanhu vanenge vawirwa nedambudziko rakadaro, zvichireva kuti nyange uri kupi waita dambudziko iroro unofanira kuti wabata gogo ivavo vakuyamurei. Mubhadhare vanhu vaMwari, mubhadhare. Vanhu munoda zvemara. Chimwe zveshe ndachida kutaura chera. Ko tinomirirei kuti hurumende gogo vataura kuti vada kuakirwa imba. Asi tikada kutarisa dzimba idzodzi dzakazara vanhu vane njuzu vakawanda vachada kubatsirwa. Kungatibatanika semhuri yeZimbabwe toti handi kuna gogo tinovavakira imba. Cause kune vamwe vachatora vachada kugara paimba iyoyo. Vachatotorwa uye zvahama ndingati dzenyu kunge dzangu dzisingatorwa, hama dzedu dzichatorwa. Nepo ndio uchatorwa. Tiri kutaura zvokuvhundutsirana panapa. Asi hongu tingataura tichiseka edumhu reZimbabwe, asi dambudziko iri riri kumunhu wese. Gogo vari kutaura kuti mutoro uyu wavaremera, asi vanougona. Ko panapa kana ndichipatarisa pakafanana nechipatara. Zvipatara zvinovakwa kwese kwese. Kuti tadzanei muri yeZimbabwe kuti tinge tichiziva kuti tisu vanani tiri kuda kuita zvipi, uyezve tingatadze here kuvakawo 4 rooms edu. Toisa maasbestos mangani, toisa zvidhina zvingani, tokwanisa kuvabatsira so that wese achaita dambudziko tinenge chingoti nhangai kuna gogo chipatara takavaka kare. Hai chokwadi. Otherwise ndosiya Drewmas ndoita assistant wagogo, nditosina kubhadhara haubatsirwi. Hanzi imwe nhau zvakare ndeyemvura, vanoda mvura yekuitira kuti vanhu vanenge vari pano vange vachiwana mvura. Saka muri yeZimbabwe hecho chitsvaru, mumwe nemumwe anokwanisa kunge achigadzirawo bhoro, batsirazve. Anokwanisa kunge vachivaka mabhiridha, uye motaura kuti isi toda kuvakawo mahara. Vano zvidhina motaura kuti inini kwangu ndakakanya zvidhina. Basa racho roita sei? Ingotibata isusu eDrewmas Media tokusanganisai nagogo mounza zvino. Asi hatidi vanoda kuchitsotsi. Chitsotsi kunyepedzera kuti ndoda kukupai zvakati wachida kuzorapwa orapwa mahara. So muli yeZimbabwe abata assistants wacho ane achizosvika kunani nemukoro wake assistants ariko vari kuda kusvikirawo paassistants. Muri yeZimbabwe changa chiri chido chedu chekuti tinge tichitandara, asi honai taudzwa kuti ezvezvika tanga kudhiraivha motokari tinozosvika mugutu kuma10-11. Ende ndo zviri kutoripo, saka basa mangwanani. So muli yeZimbabwe singakati ukuhamba ugogo lapha njengoba ekhuluma ukuthi hayi into emhluphayo yizindlu zokuthi abantu abafika belatshwa o laba abantu ababe bethethwe izinjuzu. So muli yeZimbabwe kasibambaneni, isintu sethu siyasazi, singafuni ukucatsha ngeminwe, asiphumelene egcekeni, abafuna ukucontribute ukuthi sikwanise ukuthi siyakhele ugogo at least 4 rooms. Siyabuya lezitina konke, abakwanisa ukukhipha izitina, abakwanisa ukuthi begebha, abakwanisa ukuthi benjani beyakhe. Siyakwazi ukuthi bakhona abalendubo, nxa ufuna ukwanisa ukuthi uyakho ubuye uyakho uncediswe, nxa ulezitina ubuye ufake izitina uncediswe phela singakho. Asichera ndozviziva kuti izvozvo tichingopedza chete chirongwa chino vanhu vanenge vakutotibata nhai imi ndine njuzu ndoda kugadzirwa, ngatichitaurai tichidai so toda kubatsira gogo so that sezvatotaura kuti Drewmas Media ndeyebudiriro. Munhu achauya kwatiri achiti ada kubatsirwa nagogo zvidhina 1000 pamberi, ndizvozvo zvidhina 1000 pamberi. Gogo muri kuinzwa nhau iri pano ka achauya achaura kuti takamupa nhamba isusu, kana mukaona munhu ane nhamba dzenyu musingazoti adzwana kupi anenge abva nekwatiri. Toda kuirana kuti tikubatsirei vanhu vawane pekuita sei, pekugara. Usati watanga kubatsirwa, nekuti isusu taane chokwadi chekuti gogo vanokwanisa kubatsira zvenjuzu, no doubt. Usati watanga kubatsirwa dambudziko rako toda zvidhina 1000. Zvinoita kuti kana tikati imba yedu inoda zvidhina 10,000 manje tinenge taanazvo, nekuti mwene anongouya achiti inini ndiri kutambura, hapana asiri kutambura, isusu kusvika kunoku izvozvo fiyo kutambura. Saka ngatibatsiranei tivake imba iyoyi. Tizotaura kuti August achikwana next year tiri kufanira kuya kuzotora mufananidzo wemba yedu yapera.
kure nai because kana tichiti muli eZimbabwe ngiyakwazi ukuthi nxa sisithi August siqeda iprogram leyi kuyabe kulabantu abangu-20 abafuna inamba kaGogo saka tinenge tatone 2013 singabona ukuthi muli eZimbabwe into esifuna ukuthi sikwenze ukuthi siyakhe so nxa ukwazi ukuthi lezi tina 1000 nxa ufuna ukuncediswa nguGogo asi azvirewe futhi kuti kana wabvisa zvidhina 1000 auchavabhadhari mari kana wauti iwewe haukwanisa kubhadhara zvidhina hauna mari chibva wangoregedza asi kana uchiziva kuti zvakakosha zviri pauri zvinoda kugadziriswa zvidhina 1000 plus mari ichazotaurwa naGogo kuti vange vachikubatsira tovaka 4 rooms tovaka aiwa ngatite 5 nekuti ziva kuti kwako wachatorwa ubulawa yoko nene kukoko atoda step by step ngatitange tamboti vaenzi vedu vanopota vachiuya vaka vawane pekuita sei ivo vacho varwere varoda kuya kuzorapwa vanofanira kuwana imba yavo yavanosvikopinda tozoti isusu inini ndinochizoti 5 dzakwana kana 4 assistance wangu unongogarawo pakadai saka kuti abudewo pakadai iyo tochibata basa rakadai izvi hazviiti izvo zvakuonekwa ndiGogo zvinhu zvamukati mendimo tisati taenda Gogo izvozvi so kumbare kune mwana ari kutambura zvikuru ari kurohwa mambama nemunhu waasiri kuona munobatsira here dambudziko iroro kana kuti imi mune area yenyu patouya vakatowandisa kubve Harariyo uchitoti ndaona icho ndakazodii ndakachete vanhu havazopiwa vamwe mafoni vanenge vati kweda ndokutori nezvirwere Harare ndasiya padiki nditori nemurume uyu kuti mubvunzewo wasvika muHarare kangana ndochibatsira dambudziko iroro saka mazvinzwa muri eZimbabwe manga muchiti Drewmas Media titsvagirei isusu zvatava kungoitawo seDrewmas Media kubatsirana nemhuri iyoyo kuti ikwanise kusvika pano asi ivavo ndo vatinoexcuse achiti havasi kubvisa zvidhina izvozvo ivavo nokuti idambudziko ratanga taisa maoko medu kuti toda kuona kuti ndiani angakwanise kuvabatsira saka mwana ari kurohwa mambama uya namai vake nababa nevana vavo vese tichangoti vauye kunoku vobatsirwa ndivo chete vasiri kubvisa zvidhina 1000 tete ndokuziva shumba une mwoyo no manje inini ndini chihera chapetserana aiwa muri eZimbabwe yanga ari mafaro edu ekunge tichitandara nemi zuva ranhasi senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media taking you to another level. Manzwa paya muri eZimbabwe tichikumbira kuna naGogo kuti zvinoita here kuti tinge tichitora mifananidzo mifananidzo yeavo vakabuda mumvura. Asi chandingade kukuudzai muri eZimbabwe ndechekuti tapiwa mvumo mushure mekunge vakumbira. Makumbiriro acho ndiwo vanoaziva. Naizvozvo tapiwa mvumo yekutora mupikicha mumwe chete, video no, one picture. Asi patatora mupikicha waunonyatsotibudira, ndofunga muri kuona mufananidzo. Mukatarisa pamufananidzo uyu munoona vhudzi riri mumusoro iro harichisiri vhudzi revanhu, haasi mawigi ayo, asi ndo vhudzi ravo riri kubva panyama ende ratodimurwa. Izvozvo dai tanga tataura navo vakutsanangurai zvakare kuti ranga rakareba sei. Saka zvavakatopfeka izvo haasi mawigi. Plus mukatarisa magariro avakaita kuti twasa mudenga, iwo ukanzigara pasi wakadaro ungazvikwanise. Hongu vamwe vatiti izvo tifugure makumbo iwayo tikuratidzei. Aiwa ndezvechivanhu. Imimi zvamunoda kuti tiite dzimwe nguva mune muchitiisa futi pamusvetu, nekuti hauzivi zvinozoitika kwandiri inini wauri kutungamidza. Zvinoda dai muripo. Pane zvimwe zvatinotya kunzi uri mutori wenhau wazvirewe kuti hauchisina mamaforces anokukuvadza. Naizvozvo hatikwanise kunge tichiita izvozvo, asi maudzwa kuti makumbo aya akabatana, chiva ine vimbo yekuti akabatana. Vamwe vari kutiti vari kuda maDNA. Hanzi itai zvemaDNA. Vedwe. Seiko rudzi rwedu tichizvidzikisira?
makambotora maDNA aJesus? Kana musina, aya muri kumadini, nekuti zvemunhu werudzi rwako aunotoziva kuti akakura achibva apa. Asi kune vamwe vasina kusikwa naMwari. Hatina kusikwa naMwari here isusu? Kukana takasikwa naMwari, seiko tichizvidzana kusvika ipapo kuti ngatitoonai maDNA? Saka muri kuti munhu iye anongwa kupi? Ari hama yani? Naizvozvo tine urombo hatitombokwanisi kana kutaura nezvenhau iyoyo. Ndo zvatataura zvakare kuti imimi dzimwe nguva zvamunoda zvinotipinzisa panguva yakaoma. Patatora mifananidzo, tawana mufananidzo 1. Ivo vatitaura kuti muri kuzotora mupikicha mumwe chete. Tapinda mumba manga muine dima, taedza kutora mufananidzo, asi watatora i1. Pikicha yacho nekusada kunyatsobuda kwayaita, tazotiregedzai tiwedzere mimwe, asi izvi ndo zvabuda. Hapana chazobuda. Kamera ndokubva yastika, zvichiratidza kuti tanga tatori kunze kwemvumo yatanga tapiwa. Munotondera zvakare tiri kwana Rowai zvakaita kamera yedu, nanhasi kamera yedu yakazorora. Naizvozvo hatingade kuti tirambe tichiita zvinhu zvatinoziva kuti zvinotikwadzira makamera edu, nekuti hapana anozoda kuuya achiti veduwe kamera yenyaya yakafa muri on duty, regedzai ndikubhadharire iyi motitengera imwe. Tinoziva kuti zvakadaro hazviitika, hatisati tamboona izvi zvinoitika, asi hatina munhu ati amboya kwatiri achitaura izvozvo. Tichazonyatsodzoka zvakare tikwanise kunge tichiita interview naGogo. Matumira imimi mibvunzo nguva yatinokuudza tichitumirai vanoda kunzwisisa nezvenjuzu kuti chiunzai mibvunzo yenyu tigobvunza ambuya. Vanoda kubatsirwa mazvinzwa vanobatsira zvikuru. Isusu taakutora kamuri yeHarare iri kurwa mambama, iuye kuno ibatsirwe. Ndofunga muri kuona imba iyo iri pamufananidzo yatiri kuburitsa iyo, ndo imba iri kugara vacho vabuda mumvura. Imba yavakatobatanidzawo kuti vange vachivakisa. Saka chibvumirano chataita takamirira imimi. Ndine urombo kuti vazhinji muchativenga, asi taita chibvumirano ichochi kuitira kuti tisunge chisungo chimwe chete. Dzimwe nguva you choose your leaders to lead you, asi dzimwe nguva anokuisai musango. But ipapapa tine urombo hamuna kutichuza henyu, asi tisu tiri kukutungamirirewo pachitiko chakadai kuti vanhu vacharapwa, vanhu vachauya pamusha uno vange vachigara pakanaka. Uyezve manzwa dambudziko remvura, zvibhoro hapana. Saka zvese izvozvo vanhu vari pano vanoda kubatsirwa. Ngatisanganei zvakare muri yeZimbabwe, mune zvimwe zvirongwa. Ndinoziva kuti chera vanga vachida kutaura, asi ndakuvarambidza kutaura nekuti nguva dzedu ndidzo dzapera. Taakupinda munzira izvozvi takananga guta reHarare. Dzakuma 5 o'clock tanzwa kuti tinosvika kana mota yedu ichimhanya, nekudubuka kwayakaita hanzi kana ichimhanya tosvika kuma 11 dzeusiku panyika. Naizvozvo regedzai titange kupinda munzira izvozvi motinamatirawo tifambe zvakanaka kusvika tasvika kuguta reHarare. Munozviziva kuti zvinotyisa zvakare kufamba usiku iwobva mukuudzwa nhau dzakadai so. Ndichatosimba kubata chihera kuti aiwakadzikamisa hana, vari pasi vanotiona havangatirase, ndo vaita kuti tigone kusvika pano. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Inini ndinonzi Namo Gumbere, ndini hanzvadzi, mwana wehanzvadzi amai ava nemabasa ava. Mabasa anoita amai ava akakurisa nekuti vanobatsira vanhu vane pamuviri, vakazvitakura, vanhu vanorwara, vane matambudziko akasiyana siyana. Asi machallenges avanosangana nawo pabasa ravo nderekuti munzvimbo muno mavakagara fast track, havana mvura. Nzvimbo dzavanofamba vachinochera mvura dziri kure, zvekuti vanogona dambudziko futi rokusangana nemhuka vachida kundotsvaka mvura yokupa varwere vanenge vari pano. Saka taikumbira kuti ani nani wese ane dambudziko rakwe muupenyu raanoona kuti rinomushupa anofanirwa kana akasununga kuti asvike panapa abatsirwe dambudziko rakwe
zviri mberi zvozoonekwa. Taikumbira futi kana vanhu vanokwanisa kuvabatsira vavake imba dzevanhu vanenge vachiuya panapa vachibatsirwa, kuvagadzirira mvura yokuti vamwe mvura yakachena, nekutipa ivewo nzvimbo inotaridzikawo kuisawo magetsi, zvinoita kuti pave nzvimbo nokuti yakatofanana nechipatara chinobatsirwa vanhu vakawanda wanda. Zimbabwe ino yese vanovaziva mbuya Shumba Yaunda, Mozambique, South Africa, Zambia, vanotorwa kwese ko vachienda vachitobatsira vanhu. Saka tinotenda kuti simba riri pavari rinogona kudarika simba remunhu anofungidzira kuti ndine simba rakakura, nekuti ivo vane simba rinoita zvokungonyoka kubva atizi kuti rinobva papi simba racho chairo. Saka tinokumbira kuti vanhu vakaita saivavo vabatsirwe nemwoyo uri pasi chaiwo, nemwoyo unoda nyangwe nehurumende ikwanise kupindira muzvinhu zvakaita seizvo, bhodhe zviwanikwa zvenyika, these are natural resources, zvinofanira kunge zvichibatsira vanhu vanhasi namangwana nakusera mangwana, kana vanhu vakanatsa kutevedzera chirongwa nechivanhu ichi nenzira chaiyo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.